Yekundibata dai ndakaurayiwa. Iwe wakamborwisana nevanhu 30 kurota indava muchida nyaya dzefeki chikotsano ndakatopeputswa nenevha yangu. Wamuka sei kumbana? Andibori sei? Ah, bo. Sekudini? Ah, bo zvekuti. Uratidza kuti une hope. Koroko inda. Ah, mudhara. Anoziva panhingirini ka kagoma aka kari pabus stop padena. Ekati chango paseri pemba ka. Eh, ipapa. Ndatura kabhasikoro kegreen kai kai. Eh, Vana ndakwira kana nhingirini naGibi. Ndati ah, rega nditese ndimborwa kabhasikoro Bhasikoro kauri ndeapi? Aka green kaperi kai. Kaperi kedu kai kai. Handiti ndichingokwidza pamusoro pai pai. Ndagara kukeria tichingoti teremuke mbichana, hatinomborova distance yakati kurei, kabhasikoro kabva cheni. Ah, apa ah, unongoziva mabhireki echi Eperi. Ari muchi Ari mucheni. kuchenika. Apa nhingirini wangu uyu tati fambe fambe, manje tiri kurwisana nenhau yechi yemabhireki. Chamari takunonopinda mubridge. Ah, mudhara wangu uyu bva ati ndatosvorwa apa ane ziso one. Ah, achatooneka. Ah, mudhara. Mabva madiko. Ah, mudhara, yakazoitika ipapo yanga itori hora. Ah, mudhara. Cause ndazongobva ndamuka zva. Aizvi, aizvi, ko shamwari, ihope dzauri kundiudza idzi? Ah, usazodaro shamwari. Ah, ruoko ndatokwara hangu bhora. Pakamweta mistake chete yekundibata dai ndakaurayiwa. Vanhu tet tet vagondisona neni tek tek dai pakamweta mistake.